Iya pera. Ngaiwe yawo yacho. Yesu naye ngaiwe. Munozouya tata mushawa chena. Ngatimbozwe iyi. Kumoto ndiani? Yakapanga na substitute. Substitute yauri. Ndai tare tu. Pamusoro imambo mutasi. Pamusoro imakurukota mambo mutasi. Yes. Mhuri yekwaniwing yakarara nechitunha muHatsomba. Mushure mekunge wandifonera wakauya nemuteto wako kumasevhi. Wauya nemuteto wakazotondifonera watomunzira kuti akuenda kumocha. 7 nguwai. 7 manheru. Wobva warara nechitunha muHatsomba. Pai. Pasi padhuze pakazvikuita zvakomuredi zvaMP Benza pai. Pa education apo. Panze Kurara nechitunha chiri pai. Mushure maizvozvo warara chiri mumota. Chiri mumota. Mushure maizvozvo makazotopindawo munhu angada kutorohwa nematsotsi bva vorara pasaidi pechitunha ipo pa. Munhu wacho takazotouya kwazitia bva arara aswera ari parufu. Saka apa warara nemunhu apa chitunha apo wobva wadii mangwanani? Wakazomuka makuseni ndiri kutondobatawo maoko. Ndakasvika ma2:10 chitunha chachatowo mukicheni kare kare. Ndakabvunza mhuri yekwaniwing kuti mhuri yekwaniwing chitunha chararepi katatu. Asi pakazobuda murume anonzi Ruben Mashiri. Ndiye akazonitaura zvikanzi runo chitunha chitara chipatrora nacho munzira. Ndaenda kwaDC tirwa ma-up and down. Pungwe yese vaine chitunha muHatsomba. Angari in charge wacho ndiana? Angari in charge apa. Ndingangoti mai. Imai wacho? Mai mother of the deceased person. Ari imai. Waripa. Angachitaura po? Uya apa mai? Ini zviri kutaura sabhuku unotondishisa uyu. Zviri kutaura sabhuku kana. Mukwamba wacho uri panapa mufungeni. Munhu akafa mazwa. Akafa nguwai. Munhu akashaika kuma5 mazvona. Kutobviswe mari yobva yaendeswa pasabhuku. Sabhuku ubva atambira. Mazwa. Izvi zvese zvari kutaura iri. Ndizvizivo mari yatambirwa sabhuku asumwa kuma5 handiti vamadi. Inini nhoroondo yese iyoyo iri kutotaurwa inotodikana mukwamba wangu ari munoziva kuti iwo nini ndikapirwa ina nditozviziba inini sabhuku ndini ndakaenda nechitunha zvamusikaziva mudini andizviziba ini zvauri kutonditaurira vanhu vakazouya makuseni vakaine burial order here yekuika munhu yakauya here burial order kuti ngatichichengete hedu munhu ina handizitombozviziva hamunazomuziva here mbuya inini handisi kutomboziva benini zviri kuzvizva inini hapana zvandiri kuziva benini mwana paakanzi afa makataurirwa here ndima yacho kai inini ndini mai yacho makataurirwa here kuti mwana afa mwana uyu kauye inini mwana uyu wakatofa titoripo ndanditoripo inini mai yacho kufa kwakaite mwana wakafira pamba pake wakauya mande kubva kubasa kwavo chipiri chitatu mwana kwakutofa pamba ipo pa akafira pamba izvaungozwa nyaya yemamiri yakaita mwana akafira pai wakafira pamba bambo munhu wemati akatiza matsotsi aibva yakorera paseri petu munhu wacho ndingangoti pani akazotondorara kumba kwasachecha munhu wacho ari pana peri sekuchecha muri pana peri
Shenje kani. Shenje. Ngauye kuno. Yes, mambo makadini. Akadichangamira. Chiromboye, muri kuziva nyaya munoone chamukaruzivo kamunabwira. Patanga tiri ku ini ndiri mupurisa wa Sabhuku Siteya. Saka ndiri mupurisa wa Sabhuku Siteya. Takaita dambudziko. Takaona umwe mukomana ndabirwa. Tiri pawatsomba. Kanzi zvindabirwa pane dambudziko raitika ndabirwa. Kati mabirwei zvikanzi ndabirwa. Kati mabirwei zvikanzi ndabirwa chikwama changu chachine mari. Vataura figa yemari yacho. Ataura figa yemari yacho. Kati aiwa hapana chakashata. Saka ndokubva tagara ndokubva taenda naye kunzvimbo kwaitika rufu. Ndobva tabata basa rese tiinaye. After tadaro tapedza basa ndokubva auya kupamba ndokubva arara. After tarara ndobva ndamuperekedza kunzvimbo kwake kwatsomba kwatatamuonera. Ndo zvakaitika Changamire. Aiwa Watsomba maamona nyaya yekuzi Outlaws akasvika akarara pakatiza matsotso akanorara pasaidi pechituna. Ndo zvakaitika. Chituna chakararepi? Dambudziko rakaita chituna. Takati izvo tichienda 12 o'clock tichibva papamba 12 ndobva taenda kwa dada. Tasvika kwa dada ndokubva taziva hatina polisi, panoda tsamba yemapurisa. Saka awa ndokuti baba ina Samashiri ndiangari muridzi wemotokari. Saka yanga isisina diesel Changamire. Sanga isina diesel. Saka zvinanga isina diesel zvikanzi ndingachosvika iri kupi kwa DC pamwe haigoni kuchasvika. Ndobva tabva ikoko takuda tsamba yemapurisa. Ndobva tasvika Watsomba. Vamashiri muripo here? Zvakanaka Changamire. Saka zvaitika uyu tingati ndimukwasha because uyu Samashiri neni Chikata tisu mutumwa umwe chete. Mashiri anoera mheta, ini ndinoera mheta. Chikata chikara, nyoka hombe. Saka ndo zvakaitika ipapo. Saka dambudziko ranga riripo manje mambo hatina kuzogona kusvika. Takasvika kwa DC. Tasvika kwa DC kuyo zvikanzi matsamba ari matsamba hapachina ngemupurisa. Saka munozoenda 8 o'clock isinokubva tafamba nechituna chedu petrol ndokubva yapera. Saka tadza kuchaya 2:20 kunze kwakutoedza apa hatichina petrol. Ndobva tapusha motikari kuti ifambe. Pataenda kodi pa education paya ndo patatari. Ndobva tapusha patarara nechituna tiri ipapo. Ngotarisina and anga akubuda mvura. Murubazwa Changamire. Yanga yakubuda mvura mutumbu wetatina because wanga wakaiswa ngozi ngati negumbezi muka kunze apa ari pamachanja. Anga ari pamachanja. Saka papa kutobuda mvura
Saka tati kumira kuti tizotore chi. Takamboda kuedza kutsvaga kuti panero vanogadzira makofini. Saka wakaona ari kudhura. Samashiri ndokwati no kwaMutare anenge akati chipei. Ndobva aita kompe ndobva bamnibva aenda kupi kwaMutare kogadzira chi box. Vatenga box ndobva auya naro. Saka vanhu vakazotiona taapo nguva yanga yapfu yanga dzadzawo 10 o'clock 10 o'clock kuseni ndobva tatore chituna chakutobuda mvura Changamire. Saka kuti chibude mvura munhu kuti azotakure chituna chiri kubuda mvura zvisingachaiti. Saka akaiswa box nguva yacho iyo ndobva taenda naye box. Vanhu vari kuti nharaunda iri kutiona kusanganisa nevamwe vanhu vakuru wanga waripo. Saka ndobva tagadzirisa vhiri ndobva tatenga diesel. Iyo pa diesel ndoranga rapera. Saka takazotenga diesel first vatagadzira machai kuti aone kuti ione kufamba motokari yedu. Saka inise sampuriso asabhuku. Saka sampuriso asabhuku. Inisa mpuriso asabhuku. Ndo zvatakaita ipapo Changamire. Saka ndoni umbo wandinogona. Zvandanoda Sashenje maita zvakanaka. Pandaida kunzwa ndepekuti mutumbi wakarara pawatsoma. Wobva wazobva ndobva wazoenda kupi kumba. Chikonzero Changamire tatisina chekufambisa. Saka pana akazoenda here kumapurisa? Kumapurisa pana akazoenda here? Ndokumbira chikata wata. Samashiri. Ndokumbira chikata wata. Maita chikata. Wamashiri. Vakanaka chikata. Right. Chitaure. Pamusoro wemambo Mutasa. Pamusoro wemambo Mutasa. Pamusoro makurukota. Zvinotaura nemurume uyu zvimwe zvacho ichokwadi zvimwe zvacho manyepo. Inini ndiri panapa ndini driver wemota. Ndakafonewa ndiri kubasa uyu mutumbi wakasheka ndofunga kuti 6 o'clock dzemanheru ndiri kubasa. Ndodafonewa kunzi sekuru wadini washaika. Ndafonewa kuti sekuru washaika kudaro. Ndakati aiwa ndiri kuuya ndirimutsira kuti kuuya kumba ndofunga kuti ari kuwigwa mangwana. Ndobva ndachiti ndiri mukati menzira imo ndobva ndazwa kuti chituna takuchitakura kuendesa kupi mochari. Ndatomofunga kudzoka kubasa asi ndakatadza kudzoka kubasa kuya nekuda kwekuti uyo ndatosvika kwaKondo. Ndobva ndazwa kuti chituna chatotakurwa. Handiti ndiri pakati pekufamba kutoenda ikuwo ndipo ndakafonerwa ndimukoma wangu ini chinzi chituna chiya chinazobudira bakuenda ngekuti kuti mota yapera petrol muroad. Mota yakatakura chituna ichoyo yanga iri yaBothwell Mashita yakatanga kutakura chituna. Ndichitaurwa izvozvo ndakafamba ndinana mai kurongo wandakazosangana nawo akati aiwa chituna chasoita kudhara nemota yani yaBothwell Mashita. Ini ndikati saka kuti chasoenda ndichaida kumhanyirira hangu rege togari tutendera pepa ndipo ndakazvizi rege ndikonfirme kuti uyu wapapi nechituna. Handiti wanga nechituna waya wakati aiwa titori muroad mota haisi kumuka bangela kuti haina petrol ba. Ndikati mota yangu inini haina uchi diesel. Handiti iye bothi ndiye akazotondipa futi zvechi diesel 2 liters kubva pa kuti ndikwanise kusumuka kuenda nechituna kumochari. Diesel raririmo asi rarisho. Handiti ndo ndasvika panzvimbo paine chituna ndo ndachitora inini ndaenda nacho kumochari kwadada.
svika kwadada dzaakuita 12 o'clock 12 dzeusiku. ndiri padada 12 dzeusiku. 12 o'clock. Saka 12 o'clock idzodzo ndipo pakanzi newo kwadada hatikwanisi kutambira chitunha pakati peusiku. Zvanzi hatikwanisi kutambira chitunha pakati peusiku, takaenda kutaurirana nawo. Asi wakaramba ukangoshinga ukati tine varwere vari panapo wane zvikotsa zvitinazvo kuti tiende kuendesa munhu mochari na 12 o'clock hazvibudi. Saka imimi rarai panapo mudini mozofumukisa chitunha chenyu makuseni kwaedza. Then wabva wachifonera nesi mukuru wepadada ipapo. Uyo akati aiwa tora chitunha muise mochari. Zvadaro izvozvo ndipo ukachivhunza tsamba yani yasabhuku kuti wane matsamba akakwana here. Tikati tine tsamba yasabhuku kwazi kwepolisi handiti. Ndikati tine tsamba yasabhuku chete asi yepolisi hatinava. Ndipo pakabva pasi aiwa hazviti kuti muise chitunha mumochari ba. Endai kwaDC motore tsamba nguva dzachidzidzidzi. Tikati saka tochiita sei kuti titi munhu wane aende kotora tsamba yepolisi kwaDC usiku hapana mota dzichirufamba ba. Saka tochiita sei? Ndabvunza iyo gadhi anga aripo nanesi anga ari on duty. Tikati zvino toita sei? Zvikazi endai nechitunha chacho kumapurisa eko womunyorera tsamba mouya nechitunha toisa mochari. Handiti. Saka takaona zvakakodzera kuti tinge tichidaro noda kuti hatikuzwa kuti mutemo yachinja nokuti takamboenda tichienda kutambirwa tisina zvinhu izvozvo tisina tsamba yemapurisa ba. Asi takazogadzisa tsamba yemapurisa takutora chitunha. Zvadaro izvozvo takasimuka nechitunha chedu tichienda kwaDC kumapurisa. Takasvika ikoko dziri kuti half 2 to 3 ikoko dzaakuenda kuma 3. Ndipo takasvika mupurisa anga ari pajuti. Takatomutsa anga torara ari muchikaunda chirimo so changa kararemo. Tataura nyaya yedu kuti afamba so saka tatoda kuisa munhu wedu mochari. Saka zvanzi hamuna zvakakwana parikudiwa tsamba yemapurisa. Saka tiri kudawo tsamba yenyu nechidhindo chenyu. Zvikazi tsamba iyo hatina, chidhindo hachipo. Saka munokwanisa here kumirira na 8 o'clock patinenge tatanga basa tozoprinda mapepa iyaya. Ndikati zvikazi chitunha chaima muda kuzochitora tini maichisa mumochari. Ndikati isusu tatoda kungoti chingorare kumochari then tozoita kuronga kutenga mabhokisi nekumirira vana baba vacho vasipo tozotora chitunha chedu uyu wanga ari musi wa15 apo dai pakafa munhu. Totora chitunha musi wa16 tozoviga munhu musi wa17. Handiti. Zvadaro izvozvo mupurisa akapawo madecisions ake anga aripo. Akati ona imi mamuda kutora munhu musi wa16 izvozvi kwatoedza ko mune asikani mutumbu uyu wafanira kuzvisungirira here kana kuti wapondwa kana kuti waita sei inoda police case. Tikati aiwa munhu haana kufa nekupondwa kana kuita sei asi anga achirwara nemararia. Yakatotestwa newehealth care wemedu anonzi Marvelous Waneta ndiye akatesta akabva amubata malaria the very day yatanga kumwa mapirisi ekutanga ndipo wakabva adini ashaika. Zvadaro izvozvo tiri pakati pekudiscasa wakabva achiti imimi zvazvichine need here yekuti muchaendese munhu mochari muda kutomutora nhasi nokuti kwatodini kwatoedza. Madini kudhiraivha modzoka ine munhu wenyu kumba moenda kowiga munhu sekuti hapana police case muri kugutsikana imimi waridzwe wanhu kuti waridzwe mutumbi kuti wafa nemararia. Tikati kana zvakadaro izvo zvakanaka totangoiti zvinoita ndipo takabva driver ini ndini driver wacho wemota iyi. Ndabva paWatsomba kwaDC ndichaita driver chandasvika paWatsomba dzaakuita around 3:30 paWatsomba. Dzaita around 4 ndipo takanga takuchida kuti tichibude muWatsomba
Dhizi rangu ro raenda kopera. Takatoita zvekusunda mota iyoyo kuendesa education tikati kuti timire nechitunha No, it's okay. Zvananduka zvati confirm. It's confirmed. Ndipo nandudai ipapo. Kundinzwa kuti zveshuwa pa education ndo pamakaita sei? Ndo pamakarara here? Ndo pamakasvika here? akusvika takasvika ipo. Ndo zvananoda confirm kuti makatenderera the whole day nebhodhi yemunhu mumotikari. The whole night. Andizvo. Mapedza makaenda kunowiga futi munhu pamakazonomwiga munhu mamune burial order. Burial order tatisina. Saka I don't understand kana kuti mupurisa akakutaura kuti munhu kana asina kurwara, asina kuzvisungirira, asina kuita sei nechi zvese endai naye kumba. What does that mean? Iye mupurisa ari ye munhu aifanira kuti uphold mutemo. Because mupurisa ndiye aifanira akakutaura kuti burial order, tsvagai burial order mangwana, the first thing tsvagai burial order. Anditi maita burial order, wamwe wachitsvaga coffin, wamwe waita burial order, muenda kunowiga munhu. Than kuti muti matendera the whole night nemunhu. Ende kusashika kwenyu kwakaita sei kuti munotendera nemunhu nemotikari kuwadada. DC munhu angari pamachanja angari pai munhu angasipa machanja angari pai anga akaputwa nemablanketi mablanketi ari pai ari mumota akarara rikati akagara akarara sei angakwana sei paback seat means angari kutray izvo angari murori saka mamururamba seiko zvokutaura murume ndati zvimwe zvacho angarutaura chokwadi zvimwe zvacho patatu kudai super critical mabvumirano kuti zveshuwa zvikuzi chinhu chachakarara muwatsomba ichokwadi because dada education dzamutaura zvese izvi iwatsomba andizvo saka we are in agreement kuti chitunha chakarara muwatsomba. Ipo ndipo tatisuziva kuti no because inini my understanding ndeyekuti mukaendesa munhu mochari andizvo mukaendesa munhu mochari panofanira kunga paine mareasons kwawo anokutadzisai kuti munhu hazi haabvumiri kuti kupinda mochari because imimi the reason why mudada yakakurambirai kuti mupinze munhu mumochari is because yakaita hamuna polisi report izvo because munhu akafira mumba yato police case hamuchakwanisi kumuisa anyway pasina police clearance andizvo ende chirundinesa kuti maenda kudaroka sei mupurisa akasvika makasvika kwa DC mupurisa wosvika futi mupurisa wacho hachakupi so ndiri kushaya kuti kuenda kwenyu kwamakaita kupolice station kwa DC kwakabatsirei. It was just a mere waste of the resources. Makangowesta DC nenyika kuenda kwa DC. Bo chamakawana kwa DC kwa makaenda mupurisa chii? Chamakaenda kuona kwa DC kuona mupurisa wakarara pasi peuisheti pecounter. Ndo chamakafambira kwa DC kuona mupurisa wakarara pasi pecounter. Bo chakakubatsirai kuenda kwa DC apadi hapana. Saka isu dzautaisa nyaya yedu nyaya yawari yasabhuku ndekuti sabhuku anoti makarara nechitunha imi muchitendera nacho nyanga inonzi DC ruda education mundori muwatsomba imo kusvika ngwe ndo zvazvikuda mwandimaika kuti mai ava munhu mukuru stereki I did not expect kuti age yavo wanonyepa pamberi pedare maya wanga ukuramba pekuti handina kufamba nechitunha iwoba wanga wasipoba chawanga uri kuramba wati zvese zvokutaura nemurume uyu because wataura ndakateerera panapa wakati sabhuku inoita kuchitaura zvakadaro anozwa ndakateerera panapa iyi sabhuku ambutauri zvakadaro sabhuku amutauri zvakadaro apa ndazvizwa zvataurwa nembuya ava mini kuti waruramba kuti hawana chaunodii chawanoziva asi chavari kuziva ndavabvunza makazwa here kuti mwana afa zvikazi ndakataurirwa kuti mwana afa zvikazi mwana anonyepa uyu because ataura kuti iye mwana wakafira mumba izvo ataura anezvataura here ndabvunza kuti mbuya mwana akafirepi mbuya watiya pindirai nemuromo wenyu mbuya mati mwana akafirepi mwana wenyu mukai mutitaurire mati mwana wenyu akafirepi akafira pamba pakepo
akafira paumba handizo after 2 days abva kubasa kwake handizo right saka chini tauresha mwana uyo mbuya wako auti mwana anobva pamba akafira pamba pangini pangandoti mamutendera nemwana kwatsumba saka muti ati makaba mwana emunhu here kumba kwake mai chasingazivi mati makaba here mwana pamba pake asingazivi afa kudaro ayo awangarutaura inini izwa don't try to justify zvisina basa you end up newawo munyaya dzekunyepa uyu afa handiti akafirepi munhu wakafira pamba muhamadii ini ndadisipoba vaakafa kwabva atakurwa nevakatakura kuendesa kune mota yanga inoda kutakura kuendesa kumochari izwai murutira kuda kulinga kuti zvimake sense handizvo chamurutira kuda kulinga kuti mai wazawana mhosva ayo handisi wane mhosva yekuti wanyepa awo wataura nyaya kuti mwana akafira pavo haana kumbobva pai mwana wangu akangoya 2 days akataura sabhuku tsiura sabhuku ndoyateererapo sabhuku amutaure zvakadaro mwana wakabva mande zvekubasa kwake handiti akauya mande chipiri chitatu chacho kubva ashayekuti mwana toenda kwasabhuku zvekosoma mwana akarara kuwadzomba mwana maramba kuti mwana haana kurara kuwadzomba ndozvamaramba ivi aiwa saka imi honait mwana wafa wafira paumba pake wobva atakurwa makati mwana waende wakazoya mangwana na 10 makuseni saka mamuruti mwana wakaendepi mbuya wakanyeperwa kuzi tabva kumapurisa zvese mbuya wakanyeperwa undotaurawo kwembuya but zvekuti vanhu varara pawadzomba mbuya azviziva kuti vanhu vakarara vachidhakwa aiwa unozviziva mbuya haungamboti mwana wako wafa wotazoziva kuti chitunha chemwana wako chiripi saka ungapurisa zvebheriya kuti munhu akaigwa sei munhu akaigwa sei ndoda bheriya makamuiga sei asina mapepa apa marara naye futi muchitendera naye mapedza moenda kunomuiga futi bheriya odha apadi hapana mai apana vabhizi kunyepa mune mupurisa akati dzokai mauige munhu mapurisa aripo aripa titomunongedza mupurisa ndotaura noti musafiti ndakasvika paine mupurisa anga aripo kwadada ndine mupurisi uyo ndakasvika ina basa polisi ndikutaura hangu kuti atende munowiga ndiani aripo bvumidzai kuti mugure mutemo wigai munhu wanoda madeath certificate hapana death kapo ndirikutaura ini ndirikutaura mune death here ai munoitora sei musina background kupusa kwamuri kuita pepa rakakoshera tiutaure ndo zvatuti izvozvo zvatisikazviziva inini kana kusatya kwenyu kutya chitunha kusachirespekta chitunha kuvura kuti usiku hwese munotendera nechitunha usiku hwese ndemadrugs avo avadhakwa usiku hwese kana newe imagine kudai wanga uri wewo waningina wako nana mukoma wako nehanzvadzi dzako dzoti usiku hwese dzikutendera newe usiri mubhokisi usiri mubhokisi hausi mubhokisi aiwa mbuya hakusimboti baba mbuya ini chamandirwadza mbuya munofanira kubheheva semunhu mukuru because ndatoona kuti wana wese warapa they are spoiled adamagedwa ndimi mbuya timimi imi mbuya imimi mauraya musha mauraya musha kufundisa wana wese kunyepa mwana urapa kutuka mai wake uyu mwana arapa kurubva naye kumapostori amangataurwa kuti kumapostori uyu kutuka mai wake wakamubereka uyu nambuya wakabereka mai wake uyu muri kubva naye imimi kumapostori mai wacho pasina mama taurirwa kuti chikumapostori kwamunoenda kung'anga kwemunhu afa munhu afa mhuri dzese dzinofamba kana muri kususpekta kuti pane foul play munofamba mega mese yekona kuti imi makatora wana yenyu uyo nemuzukuru kokutora muzukuru chete kokusiya mai wake kokuenda masvika ikoko muzukuru yako yakupenga iyo zvatovenga mai wakeyo mai angawirana nemwana anomutuka ndeupi mai chaiye unowirana nemwana anomutuka pamberi pewanhu ngeupi imi mototi mwana carry on good futi mudzokerere futi taura futi kugadzira botso taura kugadzira mwana botso makamira pepa kana mamusikani mai wenyu mai wakesvo
Aringa murume wake wafa. Munhu anoita choice yake yekuti kada kugara kana kuenda. Kana mamusikati agarwe naka. Mainguti wana siyai mbuya ngape mwana wake mvura. Wozvitsvakirawo boyfriend yake. Not kutuma mwana kutuka mai wake. No. It's unacceptable. Mapedza mane mwenye yakuti makunyepa kuti pamberi pedare. Mwana wenyu chaiwe kubereka. Wafa. Mwana harari mumba. Worara utendera muzimarori. Murukisheni mwatsomba. Korara pa education. Mwana wenyu chaiwe kubereka. Kwanai mbuya isa. Mbuya pana ukwana. Ndavunduka. Kwanai. Ndavunduka. Pamatotanga apa. Ndatofunga kuti sabhuku pamwe sabhuku urasika uruita hiyese. Mavhurodi nemuromo wenyu ndakateerera kuti sabhuku amutaura zvakadaro. Sabhuku amutaura zvakadaro. Sabhuku amutaura. Udatena sabhuku kunyepa. Kuda kutena kana kuhlidzira sabhuku. Unoera shumba. Shumba dzindohlidzwi zvamunoita. Bomberai. Munotazi mashaisha. Kunyepa. Ndinotozvipira kuenda kuhwahwa kutenyezi kana munozoona kuti wakadzi muri kuuraya chii. Kana badala vana vamunyari Kana be. munozoona kuti wakadzi nyaya dzese dziri panapa ndedzenyu wakadzi nemisha isiri misha isiri yenyu nekunyepa. I do not expect wakadzi kuti wanyepe man. Kwanai ambuya. Musadaro bai. Hamuna chitunha chinorara muchitendera murukisheni. Mapedza monyepa moya pana mondinyepera. Ai mbuya ndotomboda mombe. Muri ngaendipe mombe. Iyoyi muri ndoda mombe. Hamutendere munyika mamutasa nechitunha munhu akafa. Tendera nyika yese usiku hwese. Mouya pana mosvika mondinyepera. Ngamuriyo. Kuramba chinhu chamunoziva. Kurara mushopping center muchitenderera nechitunha. No, ndoda mombe by musi wa 25 August. Chisumukai mwenda. Ande, sumukai mwenda. Monika kuretu, nesas. Maria Maradza pasi.